kana tiri munomu muno simudza mazi simudza mazi yese vari kuwada kukunzwa ino crashing then he polite muyambo ndiwe alright changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekundipuma kuti ndakaita mwana namai mupofu uda kuripwa nemombe mbiri uya nemboodza kochikupa nemari ndinodzokorora zvakare nyaya ndeyekundipuma kuti ndakaita mwana namai mupofu uda kuripwa nemombe mbiri ndakutaura izvozvo ndigrashen chikomo achitaura kuna polite muyamo taura tinzwe chikomo pamusoro imambo inini ndakafonerwa namai mupofu foni yaiona vadzimai vangu vachibva vadaira foni aiomukatira vadaira foni ndakazokonawo vachitambidza foni saka pandakaisawo foni kuti ndinzwe ndakanzwa paiwo nevakadzi vaituka achiti mune umboona zvere mumwe wacho achiti ehe ndina hombo ndopa wakazotaura mumbofunga after aminute kuti yai kuno avo vati ndine mwana nini saka indakamboda kuzviramba kuvandaona kuti tingangomedza mune vadzimai vangu vakati atoya mangwana saka patakaenda mangwana acho takanosvika vachiti nyaya taiendesa kwasabhukuzenge kwa 45 ndobva tasvika kwasabhuku paipai kubva wataura nyayawoinda takanyarara kanditi inini mupofu wacho mainjerere wacho mai mupofu nasabhuku nevanonzi vagoma saka wakataura nyaya wakabvunzana wakabvunzwa kuti mune umboona zvere zvamakataura zvikadzi handina makazvitaura here zvanzi e ndakazvitaura kungoti mumwe akaremerwaone mashoko achibva andodii achibva andotaura ndobva zvanzi saka togumira papi todii saka murume baba mupofu wacho wakazoti toenda kumadna test muswe friday saka hazvina kuzoitika saizvozvo friday yacho mupofu wacho wakaarwarabva watoitwa operation ndobva tagara kubva wazondifonera kuti muri kudiwa kudare zvanzi tiuye kudare naishezengeni mangwana chiri chipiri mangwana acho kuseni kwacho ndiri kutogadzirira kuti ndiende kubva waisa meseji yekuti zvadziregerai henyu because ndini handisi kukwanisa kufamba saka zvanzi chazokuudzai ndokubva tagara kufunga takagara masvonhonaji vandazovafonera kuti konyaiyayapapi kanzi inini ndakanzi maunkofu regerai because tsandakoro dzangu hadzina kumuyama ndobva ndazovafonera futi zvikanzi isusu takatogadzirisana wakauya wakandikumbira regerwa takaenda kwashezengeni akakumbira regerwa indobva ndaona kuti nyaya yasaakakumbira regerwandiyanindio awa ndozvakutaura indobva ndaona kuti nyaya yasara neni manje ndakasumuka ndikaenda kuna shechendama ndobva ndasvika ndobva ndaripota nyaya yavo ndaripota nyaya yangu bva vati orit topaidetirekudaro wakazouya vachisevha vasamua vouya kuya ndakaenda kwashechendambuya kuya kuya ava havana kuuya kamuya ndokubva vatiti mune nhamba here dzevanhu vari padhuze tione kuti tinzwe kuti varegererei kuuya kubva ndavapa nhamba dzevanonzi vavheremaaaa ndobva vatoti amai vacho vatopfuura nepanavo vachienda kwashezengeni kuno vakasherefu saka kana muine mari mufoni ndifonerei ndikupei nhamba dzashezengeni vacho ndokubva ndatifonei handine mari kubva tapiwa nhamba dzashezengeni vayo ishezengeni ubva wabvunzwa kunzi ndikubvunzwa kumainjerere wanzi oya ikoko wariko here zvikanzi hakuna kunoko havana kumbosvika ndobva wati after 5 minutes ubva wachifona ishezengeni wayo zvikanzi aiwa nyaya yacho itoriwo neni mukati saka inini ndichabvutanga ndavagadzirisa kuno ndozouya navo kana ndavatadzi ndo zvandakaudzwa naishechendambuya zvatidzokera koema tozoona pamberi ndakadzokera ndikagara ndofunga masondo mairi futi
pandazofona nyangu yapata anza mpurisa wacho chinambo yati akandita amotoenda kwa makoni ndoko zvandirikuonei yati ayova wazingini waimono kuti hawana kuti daidza wakandititogadzisa hawana kuti daidza saka ndini here ndoenda ikoko anza motoenda kwa makoni ndobva ndasimuka kundava yakunoko vandaripota nyayangu panapa musi wandakaripota nyaya yangu ndakandofonera nyini ndikuda kutsamba kuti tipaa $10 yechitindo chetsamba kwachenda kuti ndiwe ikuno saka ndakasvikobva ndataurirwa kwenguva nomunhu wati hakuna zvakadaro panenge paitambirwa uitere mangwana kanhi munoya mangwana chenda mbuya wacho unenge ari panapa nechezingeni wacho ndobva ndasvika panapa ndakasvikawo akamira pageta ndambuya nashezingeni kubva ndapinda munomu vandangoripota nyaya yangu saka handina kuzondapihwa tsamba iwo havana kumbotaura nenyaya yangu. Alright. Iyo hanzi wakandoita makuwa ekuti ndakaita mwana namai mupofu. Mukadzi wako ari munomu? Ndobi. Makarwa? Makatukana. Makatukana. Zvirunzi hanzi maimupofu zvirunzi wakatukana naniwe ndakatukana maimupofu maimupofu ari munhu saka uri kutukana maimupofu maimupofu ndo wakati chi varipo here maimupofu wacho hapo haana kuya iyo wadare iyo iri mudariro munoitichi wemakabata ndiyo waishezengeni
kanyati yako. Wai, mwudiji. Ah, matukano, changa mimi, matukano mjimadzimani. Asi, iye koladi mwambu, anufana kuita ma. Ndugu mchukwa shaka, mwota kazutawa. Kazutawa, zamani ya mwambu. Changamire e kutukana matukano hao asika paita ishe zenge ndikandisheka wakunzi warikuita icho upombwe nemukadzi wangu saka tinoiregera here yakadaro inenge yapaya patoita nyaka nekuti pana ishe papa mberi pao e ambadi aorda dinge ndakazwatukawo ndichiti mai mpofu. Ne kuti wati mai mpofu wakambodi wakamborwana nemukadzi wake. Aiwo. Mai tikoma vana kuva mempofu vati komunhu vakaruwa mempofu vachivaroira mari yavo. Vakati kuna mai mpofu maifunzira kuti madhira yekuvharana nemari iye. Vanhu vati maifunzira kuti mwana iye zvinovharana nemari yeune chiure chakakusa. Ava mai komunhu vanga vakutuka mai mpofu. Vanhu vanga varuwa mai mpofu. Imuripo. Saka ishe waneko wakaona kuta hawa na wanyae kumbo tuka na kongwa kuta uchinja na mashoko cheto. Saka ishe zwisi na kuwa bata. Nuna sekuta alwe nchana. Ishe futa ende na pendiru ya kata. Mnyae kana muta rafu nista rango. Chenda kwa chenda mwe. Nuna tenda kwa chenda. Aka pa kama. Aka pa. Saba ya maka piwa na ishe sengeli yanga yukwira kubina. Ende zvikuda rodi panodiwa mumbe mbiri atione kuti paine kodzero kuti paite chi nekuti iwa ndo akaenda akandotukana pa public wachirwana nemukadzi wemunhu pa public zvinove zvinhu zvinove zvisiri rights at the end of the day hazvina kunaka kurova mukadzi wemunhu kana kurwa nemukadzi wemunhu nekuti ane chikwereti chako I'm sorry. I almost don't worry about it.
kana odi yandi nayo kwa iPhone wana sub-leasing. Ndinayo pa. Kana muda kuitera ninge 30 minutes. Wachibvunzwa iyo ndo waitotukana ni mwao. Kwa ibvunzwa pacho. Wakanzi mune humbo here maitire kuti chikomo madi kuti zingeni kana kuti gomba zanga aripo. Sei manongedza chikomo. Tikatombova bvunzo wawo ambuya manje nongedza inini pane mafungira amukuita. Pane mambodanana kwa makambonzo here mu area kuti vaona maimbovu akambodanana. Imi muruti hapana kurowana nekuti tinokwanisa kutofeya mu village. Ah, hamuna kumboita noise. Ah, hamuna kuita noise here nekuti tinokwanisa kuzonzwa kuti tinotofeya vanhu. Totubana anondofeya kuti hapana kumboita here noise pakati pako na maimbovu. Handina kuita noise. Kana nhasi mameseji awo chaiwo avaise nhomo ari kana mupofu wacho. Handina noise nao. Right. Ini munhu makawa nunudza, maonudza nunudza saona hepa next door. Yazi kumanguwa iko. Dzanga dzakuenda 27. Pachakazonyatsonzwa noise. Dzanga dzakuenda 27. Manero. Wachikomo, munhu kana wakwereta kana kukweretesa munhu mari. Iye munhu akwereta ndiye anouya kukupa. Kudzosa chikwereti chaka wakaita hako mari yako iyi. Kana kuri kuti wakweretesa munhu mari, woita futi kuenda kunosunga chikwereti chako. Endengei pari kuzinga, inzwayo chikomo. Ngei vanhu vari kuziva kuti panga paine chikwereti. I know you would be my profile and look by Grosser. Iwo kuti ndaita ndara hangu but iyo musi wacho iwo awari kuti pakaita noise ngei zvakaitika izvozvo kuti musi uyu waka iwewe uchigarapo uchitandara wai musi iwo wakaziva kuti ende musi wacho uri kubvuma iwewe ngei that particular day uri kunyatsobvuma kuti ende handiripo asi takatandara kusvika na 10 iwo endewo wazoziva sei iwewe uchigara uchindotandara but waziva kuti chikwereti chikonzero chacho chii. I want to say that I'm not going to be able to do it.
first. This is Matuma Malanga, Jimmy, the game in the way to. But I wonder, another pretty summer, you mean a mind, dear. Taste the tattoo, Papa. I upgraded somewhere, Indian. Titan is a Maria, one of them. You mean in a mind, I upgraded some. My important young. It pop, mind you. This one. This in my mind that you mean my other grace on me. Not in my voice, no, I have to come here. Sagamogona, then I'm going to go to my man again. Proud of the road, not far enough. No, Namai, very true. Proud that you are what one Muna told me. I got to know that you could have gone to my man. Ipapo kazhinji zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitema chaakadii chaakaita ndekuti hauiti hasha dzakadaro kuti ubva kuti wozofudza mombe mbiri uchita kuti imombe dzendakapumwa dziya idzi dzandakaeka ndikapumwa ndikati ndonzichi ndine chikwere chemunhu ndo dzandiri kufudza mombe mbiri idzi Hasha idzodzo hadziitiki pasina problem yakaitika kana kuti pasina katurikwa. Nekuti kuti ude uda kuzvichenura kune mukadzi wako kuti handira kumboita afeya nechii nemunhu uyu. Izvo zvinoitwa nemunhu ari kuda kuzvichenura chitadzo chaakadii chaakaita. Hazvingoitwi nemunhu nje because mutongo wacho pakutukwa uye pakungonyeperwa kuti ai wakaita mwana namai nhingi then iwe oda mombe mbiri pakutaurwa makuhwa usina kuita uri kuda kuzvichenura chii nekuti tinoda kuti tione chitema dambudziko raakapuwa nemutongo wacho ari kuda pakundonyeperwa Pane chinhu chausina kuita. Uyezve mukufamba kwaita nawo vari muvillage mawimo. Maya avatsana nguva zvakajeka havana pavambonzvenga kuti takatukana nangana asi baba vane pavari kuramba kuti havana kutukana izvo vakazviita nyika yese ikazvinzwa ikabuda kundoteerera chiitiko chavari kubvuma chekuti vakatoenda pamba ipapo vaakugadzurudzawo vachiti takazonotandara kusvika kumatera asi mukureva chikwereti mazokuda kutandara yeyo nekutaura mutongi pane nyaya yavangotaura futi yeyo wachikomi mabhotora tinimi nevampofu makatombosutsana pekuda kuenda kumadna emwana iyeyo ari kunzi ndeweni musi wacho iwoyo wandadaidwa kuwasabu ndichidaidzirwa nyaya iyo akataudare rinoiri rikati ngatiendei madna test acho unobvuma here zvakanaka ndopatakagumira izvo taa kuti nyaya yemadna test ingaenderere mberi mupofu ngaauye nemukadzi wake todaidza mupofu nemukadzi wake nemwana iyeye moenda kumadna test ndopatakagumira izvo patakadaidzwa nasabhuku takagumisira pakuti wakabvunza kuti mukadzi wamupofu ngei akaramba kuenda nemwana kumadna test haana kuramba akatoti
yanga changa chiri china. Chache chitatu, achite Friday, nchichaenda nopi watamba kupolisi. Deni tova, taenda kuma DNA, mandi. Friday, yacho akazo ya kuno kwa hako, kwa hala kato isi kwa mtipata, kato isi kwa operation. Akazo, tondifone na mandi, yacho utiganzu ya hii kudari. Ndi murumo wacho, ngei, kana haru kufumiriza. Kuti nyaya ingai lo madene tesi means muruma ari kufungiraka nekuti hanga poti mukadzi wangu pasina fungidziro mukadzi wangu chiaita kuma DNA test urubanzwa pane nyaya yacho ende iwe mutongo ari kuda uyu ndewe kuzviburisa munyaya yaunoziva kuti nyaya yakange iripo zvinhu zviri nekuti muruma hanga poti ngatiendei kuma DNA test asina fungidziro yekuti mukadzi wangu akambofamba newe zvinhu zvangotaurwa zvinoona nevanhu vari kutukana murume obvuma kuti right endai kune mwana wako waunoziva ndo wako unoenderei kuma DNA test unobvumirei kana kupa that allowance hunge murume uchiziva kuti pane chakamboitika iwe kuendesa manyaya yako yauri kuita iyi ichakubata mberi nekuti uri kuenda pamberi kuendesa mai wako kun'anga ichandobata mai wako kuti muroi nekuti zvira kubata izvi tiri kuda kukutaurira nekuti tiri kuona apa pane smoke without fire takuenda ma DNA test ngatiende nekuti isusu taakuodha ma DNA test saka taakuti panext dare modaidza mupofu totaura kuti tine nyaya iyi asi dare riri kuona kuti pane chakaitika pamwana wako apa uya tiende kuma DNA test kuti ugare zvakanaka ita mabharani ozolaiza naye okuvakutsanangura kwandandaita mambo pamwe mamu pamwe pane bhandarasika kutsanangura zvemadna handisiri ndakazvitaura asi paitaurwa nyaya yechisabhuku aizvo vangu vachizvieven esu tiri kuona kuti pane something chiri fish chatiri kuti iwewe nekusimbaradza kwako nyaya yako iyi hazvisiri nyaya chete iri chi awa mai ava izvozvo kuti vangataure vanoziva kuti pamwe zvingabva zvazondinyudza kuti vataure chokwadi kuti right but hapana ichiro chinoitika chisina katurikwa nyaya yako iyi neuye nemombe dzavari kuda pane nyaya yakadari izvi zvinoratidza kuti pane chauda kuvharidzira isu taakutaura nekuti tiri vatongi saka iwewo kana uda kupesuwa nyaya iyi huya tiende kuma DNA test ndopatanyora chiita kuti pesu mabharani wafonera ofona mupofuunoti mai ok ngatiende haisati yapera taakuchiita pesu hazviri zvechaji yekuti mombe mbiri iyo kwakurungotaura mai vakadaikutaura angu pachaji pakuti mati wanyanya kuchaji nyaya inotaurwa ndotaura inini chandainyanya kudaok izvozvi zvi ungade kuripirwa chii mari dzangu dzandakashandisa kuuya kuno kundotsida inini dare ndimochiona kuti aiwa iwewewakaitaiwewe semambiriro aita maonero matongero atiri kuita nyaya ndekuona kuti no arutaa isu nii takaita pakushatirwa ndaona kurwa kwamamamboita muchitaura rudaro ndo zvakaita kuti ndiburitse zita renyu nekuti zviro zvanga zvabva kuitika nekudari zvi ungade kuripirwa chii inini matauriro andakaita pamombe mbiri dzamurikuona ndati izvozvi zvitatonga toti ungade kuripirwa mari wabvuma kuti ndakadaro ini ndinopa kuvatongi ndo vanoziva kuti mhosva yakadai inoripwa mari yakati asi yangu inini pamusoro peyangu yandakashandisa yebhasikoita kwachenda mbuya kuripota yemupurisa neyandashandisa kuno iyo ndoida iri aside then imimi mochikaukureta mhosva yacho kuti inoita sei
izokupa kuti iwewe ndiwe wakarwadzirwa ungade kuripirwa nechii ainini vanondipa handitora pamusoro pemari yangu yandabvisa pamusoro pemari yangu yandakabvisa ngatiitei pesu dare toita pesu vanhu ava vaende kuma DNA test kuitira kuti zvizojeke kune munhu wese aiitozvifarira zvimozodaidzwa nedare ozodaidzwa nedare pane gakawa ndinotaa kuti tadaidzaye mupofu naiye uyu kuti unoda kuti ujekerwe here tokumbira uyu anzani mugabe anotipa sedare anotipa mari shoma shoma hatibhadhari mari dzinobhadharwa kunoma nekuti anenge achida kuzoipablisa pamedia saka ndokwaanozowana mari dzake saa inenge iri mari shoma shoma kana tawadaidza yatodhura 200 haifuri 200 hatisati tasvika ipapo hatisati tasvika ipapo iwo ungagoe ndoende undobhadhara papi anenge akureka ndiye uyu namupofu kunzekuti mupofu wacho kana akuda zvakuti mwana uyu asimba sekutaura kwenyu ako anozvinzwa ekuti mwana ndowangu iye mupofu ndiye achaburitsa ukaona mupofu achita kuti ndiri kuda it means anenge aine fungidziro yekuti vanhu ava vakambodii ok ngatiendei munodaidzwa nedare atozomutaura uyu ari ane